Ini ndonzi Simon. Ndakaberekwa mugore ra 1973. 3 September ndo gore randakaberekwa. Ndikadzidzira baba wangu akandidzidzisa kurima farming. Ndadzidza ndarima na baba wangu wakandidzidzisa kurima cotton, wakandidzidzisa kurima chibage, kuti farming inoitwa sei. Because baba wangu anga aine matractors. Tairima kwete kurima kwokutamba. Ndazobva ipapo zvakandipa shungu yekuti ndichienda kumapurasi tikanoshanda. Makakurira kupi baba? Ndakakurira kumaruzevha Kusanyati. Ndiko kwandakakurira. Jesus. Ndichichengeta na baba wangu na mai vangu. Jesus. Dzimwe hanzvadzi dzangu dzaive kuchikoro. Nevakoma vangu vaive kuchikoro. Vamwe vakanga vachitoenda kuzvikoro zvihombe vakanga vaitoenda kunoningirikira. Nokuti chinangwa changu ndaive nevhiew yandaida mukati meupenyu. Ndaidawo kuti ndive munhu anogara zvakanaka. Asi chandisingadi ndechekuti nditorere chinhu chemunhu kana kubira munhu. Chandaida kudzidza. Ndakura ndakaenda Gokwe Center ndikanoveza ndiriko. Ndaveza ndiriko ndabva kuGokwe Center ndakabva ndangonanga kuChakare. Ndobva ndanoshanda hand cross nekuti semunhu aiveza. Ndobva ndatanga kubata ndirikoko. Ndiri munhu aisona saka ndaifarira security ndaiti manheru ndoenda kusecurity. Ndabva kusecurity ndikazotorwa ndimurungu vari pakati peChegutu neChakare yeGoromonzi. Ndaishanda nemahachi ndiine pfuti. Vanhu vazhinji vanonditi gunman. Zita rekuti gunman rakabva pakushanda nepfuti pandaishanda nemahachi. Ndichimhanya ndiri kusecurity. Ndiine mahachi. Ndatrainiwa. Ndo pandakabva kuzosevenza ipapo ndakahopesira ndakusevenza ndamumamines. Ndakutorwa futi security. Ndo zvakandipa nekuti ndaifarira zvesecurity. Asi kusaenda kwangu kwakasenza zvakanaka nekuti kunoita kuti uwe udzivirire, uve uzive zvaunenge uchiita mukati mokurarama. Hazisi zvokunoba, asi zvokushanda navanhu zvakanaka. Nyaya yesecurity haisi yekuba. Nyaya yesecurity ndeyekushanda uine vanhu wakavachengetedza. Kwete kubira vanhu kana kubvundutsira vanhu. Hazvibvumi because mutemo haukubvumiri kuti uite izvozvo. Ndakazobva kwandaishanda kuGoromonzi ndikabva ndaenda kumurungu ainzi Bobo. Aine mine ainzi Melisa Chakare. Ashanda ikoko hakusiko kumba kwake. Nokuti kumba kwake kune mamines akawanda kwataishanda. Ndo pandakadzidza zvekuita zvemamine. Tichinosurvive magold. Tanosurvive magold taive nemahachi ataifamba nawo tichipega mamines. Muri security. Ndiri security. Nepfuti yenyu saganimeni. Tichishanda navo tichipega ndo paipegwa na deadman. Vachitora mamepu nguva yavakanga vakuda kuenda. Pavaitora mamepu iwo taifamba chingodzi apa toda kuzochera apa toda kuzodai tichingonofamba pese pese. Tikabva kunosvika kunana Venus. Kunana King Mine chaiko takakusvika. Totokuziva kune mines ari kunana Sanya mberi. Kunana Queen. Copper Queen. Vaitora mamines kuti vanyatsoningirikira. Mamwe mamines avakatongosiya vavhara. Mamwe vasiya vavhurira mvura. Varungu chaivo vaipa paChakare paya. Vakabva vavhara, vakavhurira mvura. Vasiya vavhara pasi. PaCC Molini apo vakabva vasiya vavhurira mvura. Vakavharira mine pasi. Vakuenda vakasiya mvura iripo. Kuti munhu asamboziva kuti pane chinhu. Uchienda kunana Chegutu. Vakanosvika futi vakavharira mamines ari mudhuze nanamupfuro. Vakatosiya vavharira ndobva vanga vakaisa madhemu, ndobva vavhurira dhemu, ndobva vavharira mvura pamamines iwayo. Pataifamba tichingopega mese mataifamba. Kunosvika kunana Jinoi. Ana Rafungora. Venus. Hapana patisingatoziva. Pana Veru. Pana Chimusoro. Kwa Waitu. Kwa Golden. Tichinda kunosvika kuwana Machipiso. Areas ose aya vakanga vachibvisa vanhu vachigara ndivo ndo vakanga vachiita mahomestead vachitoita zvemining. Ndiri pakati pekusanda mumamines ndo pandakatoziva kuti gold rinosiyana. Nokuti varungu vane zvokubatisa vana maborax nemishinari yekubatisa gold. Nemabatirwo ayo kana usina zvimwe zvinhu unogona kutoirasa uchichora mutorichera imwe maso ndiri kuona aya vausari kuchera machera makomba. Varitorasa imwe goridhe.
because havana machinery yekubvisa nekuisefa. Kune aluvia, kune rifi, kune flying gold, kune khaki gold, dzakasiyana asi dzimwe dzacho hadzibatiki nekuti dzimwe dzobatwa nemercury. Imwe haibatwi nemercury kana isina kunge yagadzirwa. Saka mining mune zvakawanda. Ndo patakatanga kuita zvematengi. Mamotoro ariko kunana Chegutu kunana Mupani. Akangosiyiwa varungu vangodhamba because vakanga vachiziva kuti mamotoro avo tichazoatora tigoita nana Mupani Park. Sokutoti izvozvi ukaenda kunana Chicago Farm, kunana Chegutu mberi uchiinda kuningi unotowana kwakatovhakwa kune mamainzi akatovhara. Munhu akatogara pamusoro pemari ukatoti chamari ndokupirawo ndida kuti ndicherewo hapana ndokurambira kuti iwe unopenge but unotodza nokuti wakatopasa vha unopasa kuti hapana mari. Nepercentage yemari inenge iripo inenge unayo because vanhu vanga vari machinery vaitofamba nayo vachiona masafari. Ndo zvavaita ende vanga vasingabvumirwi kuti uite safari panguva yacho nokuti vaingabvumirwa kuita masafari ndiwo vaifamba nemamepo asi iwo unenge uri security uchifamba navo uchipega. Ukazodzoka ipapo pamba pemunhu zvimudza chamwari pano pasisimo rini pamba pako apa takapauya nemurungu pano apa pakabatwa maini but yakavharwa kuti takaitobata goridhe panapa anoramba. Vaive nemishinari yavaitofamba navo inotsvagisa mari inonzi madrill machine inotoboora vachisavhaya vachibata mameps vachiburisa mari vongoboora. Mukangoona zvibhorani zvimwe zvamugere maplots amuinawa asi zvibhorani mamainzi aya aitosiya asinkiwa yobviswa kubva mukuita maini yaiswa chibhorani imongo yamuchingopomba mvura. Saka iwe unenge uchingoti ndakawana mining pane plot rakanaka unofunza ranga aise chibhorani musango musina chinhu right. Aitoisa pane mari kuti avhare mari aitovhara mari. Imwe vaitoisa misirinji miti, imwe vaitoisa vadyara muchero pakati pesango wosiya waisiwa kuratidza kuti iye mepo yavanoziva vakutarisa kuti takaisa paya gore rakati takaisa muti wakati pakati. Ndo zvaita varungu. Saka mamepo aya vakabva vataura ndokuenda nawo. Pamwe pacho vaitoisa madhemu vofutsira. Pamwe pacho papo vaitotora votoisa munda worima munda wotori pamusoro pemaini. Pamusoro pemaini. Aya baba ndagutaka tinokutenda nenguva yatava nayo nhasi tichipa kutenda futi kumaviewers aya akatarisa ndikuimba kuti pasure penguva irutera padika tichange tichikubatai zvakare togara nemi futi pasi totitaurei futi nokuti tatodzidza ipapa kuti kune dzimwe nzvimbo dzatari kufamba pamusoro pemari asi vanhu hatisi kutoziva kuti tiri kufamba pamusoro pemari. Dzimwe nzvimbo dzakatogadzirwa rodhi nevarungu vachingogadzira rodhi yake pamwe paitochererwa madhamu achitoziva nditofutsira mari. Saka izvo zvinhu zvatichadzoka kwamuri tichizodzidza futi kuti zvafana pamataura pekuti mari yakasiyana yatinoziva. Pane rimwe goridhe ratoziva kuti aindoziva mari goridhe iri goridhe tiri kutorasa rimwe goridhe nyaya yemushini kuti hatina mishini yoita sei yekubatisa. Tichadzoka kwamuri bheki tichizozvi garimeni tidzidzisewo kuti mishini inokwanisa kubata mari yakadai so imishini yakaita sei vanhu vazive magweji azive makorokoza azive nevanhuwo varotanga zvemaini vazive kuti zvinhu zvakamira sei. Tinokutendai panguva yamatipa nhasi baba. Tinokutendai nebasa ramabata nekuda kwokuti tine zvinhu zvakawanda zvakarohwa zviri pasi apa asi zviripo zvinotibatsira. Umwe akagara pamusoro pezvinhu zvinoraramisa asi haatozivi ukati kuti umubatsire anotogwisana newe. Ndinoti nini basa renyu rakanaka.